chiremba chindera chiremba bvatana akataura baba kusei mine mhuri dzenyu sekugara pamwe chete uchiradzisa zvekunetsa pamhuri. Chiremba inoenda pamberi matambudziko anoona musho wekutanga ekazvaagara ari muitika wanhu kuita sei akaenderera mberi chiremba achiti kuri vamozviziva here kuti zvekunetsa musha menyu imhiko yagara irimo mukati memusha menyu nemadziteteguru enyu yagara irimo mukati memusha. Chiremba akaenderera mberi adira munoziva mumusha anavonye vakasiya urongwa hwino hunova hukurara nevanasikana. Vanasikana ndokunyepa here vanasikana vese vakatenderana naizvozvo vari kurarwa nezvinhu zvavasima zvakasiyana siyana. Chiremba akaita kutsanangura kune nyoka kune chii zvinoda kuti rubatwa mukati memusha. Kaenda mberi uchibvunzwa nyaya yenhumbi kanzi nhumbi zvongu yakatorwa asi iyo inhumbi yakatogadzirwa. Chiremba akati asi kugadzirwa kwenhumbi hakusi kuti munhu akaipfeka ndiye akaenda kunoishereketera kwete, asi munhu iyeye ndiye akatogarwa nemhepo urombo mukati memusha. Ede makatotsanangurwa nyaya yekuti musha make iye nemurume ane chii hamusi kutogariraba nenyaya idzodzo. Saka kare rabva rataura kati uyo haana kumbogadzira nhumbi asi iye ndiye akatogadzirwa chese chanenge apfeka kana akatora chemunhu akazochipfeka inenge chatone batwa unenge urimo. Saka naizvozvo wanzi munhu uzofanira kuti pamumupindo chiremba abate urongwa mukati memusha zvaumbiza kuti mukanonoka kuona vachitofa nekukurumidza nekuti nditoona kuti patori nemunhu akatotargetwa izvozvo tanga achienda mberi. Panozvandasiya saka chiremba ati kuti apinde mukati memusha anoda mombe makumi dzake dzeusumu dzinokwana 3 kuti andoite basa iro mukati memusha. Saka munoti mombe imwe 350 munoisa anozotora mberi 1 yakapanda 350 kuita 1050 ne 120 100 yemapolisi. Kainogaita mari 150 saka munoti chii mabvuna anarudare here kaundi chii inakudadare ndinonga ndina kupongana navo asi kuti chandafambira inini chanditokuda inyaya yenhumbi yavo ndoyanganyanya kufambira nokuti patori neimwe mhuri isipo itori nababa wakatobva kushaika izvozvo. Saka haifaniri kunge itoripo here ichizoziviswa kuti kana zvazvekufambira sezvo zviri kunzi ndezvemumusha zvinhu zvakasiyiwa zvabatwa newakuru hapana muridzi wazvo aripo. Saka zvakutoda kuti mhuri yese zvatova zvemhuri yese nekuti kana zvakabatwa nababa wedu kuratidza kuti wana wavo wese newazukuru wese warimo munyaya ipi iyoyo. Saka izvi zvinenge zvakutoda kutoti apa hamuna here mukuru aripo mazara natete avaripoka vanochinounganidzana mhuri dziri 3 isusu tati mari inodiwa vatozitoarizosevhaizandi divided by 3 akanonimakaufuya which is 420. Saka mhuri imwe ukangobvisa 420 dziri 3 handivi yababa iri kuincluded ero vari mumashure do i300 mhuri dzese zvana baba i3 ka. Saka baba munotaura mhuri
younganidza mhuri imwe 420 haina kwana chiremba wapinda handi ndinogona kuwana mambori kapote kuti vanhu vari kure ndivo vana baba abva kushaika izvo zvinokunga misondo rinorare kituru ega munotaura kuti mushure kudii kugadziriswa sababa motaura nawo kuti takazodii takafamba kana vachida kuuya vanouya vachinzwa wega handi saka toti munozviita kusvika rini tokupai mwedzi chirembawo soko tiri kuinzwa asi retatainga kuno kuti atainga resiketi saka siketi ndo yatichidza kuti saka panyaya yekuti yekuunganidza inini ndiri kumushanda kagara hanzvadzi yangu akagara kumusha wana iwava ndo wakudi wari kushanda iwo wafirwa wachiwawo kutora siketi yeumwe ndo wari kushanda saka kuti tinyase kuti takabatana kuti tinounganidza kamari idi yati ngakunyeberei kana petabva ikoko kuti agara takugara mazvake hakuna ari kumbobvunza kana kuti iye muroora wangu chaiye akafirwa kuti abvunza kuti naitete uko tanzwa kuti nyaya hakuna mumwe yaabata zanzi ndezvedzinza kotozvifambisa sei tete hakuna nyati tatakamuto yakagara ukakagara saka nyaya yati kuti ibatane chaiko handioni kuti ichibatana zvakanaka saka munoda kuti mubatsirwe sei muonero anokuita nyaya iyi ndezvekuti iwo kuuya kwawaita kuno vanhu vaya vasiri kuwirirana vachipumhana handiti kuenda kwavaita kuseri kwechuru vaona kuti pakati pavo pakupumhana kwavo hapana ane mhosva zvinhu zvakaparwa nemadzitateguru avo saka there is no use yekuti ivo vachati hatisi kuwirirana ndopava toda kubatana kwekuti vakwanise kurwisa nyaya iyoyo apa ndione kuti kukonana kuchipo bhozi umwe nemwari chokwadi chakudi chakuziva nyaya yavenga kunongo ndeyekuziva chokwadi tikati vabatwa nemhosva hapana taichiita nekuti vabatwa nemhosva varipo nekuti nyamubvunzewo wabvunza ukabva watonongedzerwa kunzi iwo teta nababa vanotofamba vachibatwa vachinzi iwo ndo waroyi vakaunzwa nachiremba kuti chinonzi ndimi mwaroyi mhaka yekuti ndimi muri kugara nenhaka dzemadzibaba wenyu dzababa wenyu dzamakasara nadzo saka mwana pavari kufamba vari kubata imi waroyi ndototi ndimi muri tu nekuti ndimi muri kuchengeta zvinhu zvacho handi zvinhu zvataura ndo zvataura tikaramba tikati zvinhu zvacho zviri kuchengetwa ine handina chendakamboona handina chendakamboona maenda kunongedzwa nani handi mhuri yenyu kunongedzai nekuti zvirikutaura kuti vachifamba vanoona inini but imimi hamuna kushata inga zviri kutaura saka munoramba here makanongedzwa kana kuti muri wagadzirisa aiwa izvo kugadzirisa ndokwatikuti vana vachitoda kuti tine tataungana tese ndaunganidza vanava varipo saka tati imimi sababa muchienda munoti mhuri imwe chete yobvisa 420 dare rodi rogadzira pamusoro handifungi kuti mariwa inobvutu yekuti kuenda kumatare yacho titopota kuseri vamwe vangu vatoramba kubhadhara ndabhadhara ndega pamusoro echangadii isu tokuramba tinakuramba kupesana asi isu handisii tataura panze tikati isu mari yanzi mari hatini ndomukamunamanzi $60 tikati isu 60 hatina tinefoti nyangwe patazonzi chiendai kwachiremba isu tatatacha hatingarani dambudziko rakati saka muchandomudzorera here mari yake tinovadzisana munoda wadzorera mari ukwanzi $60 tingadanzi $30
namwe mujeka Tete yake. Right. Chaitirwe vanhu nekuti izvi ndezvekuti vanhu muzvibatsire nekuti isusu hatikwanisi kuti tikumanikidzirei kana tikubhadharirei kuti mubude muchoto chenyu. Hatikwanisi kudaro asi tokwanisa kukubatsirai. Saka kana imi musingadi kubatsirika hatikatori nemi nguva tichiramba tiinemi kuti tikubatsirei kuda maproblems edu. Imi ndinova kuita zviro zvinoita kuti right baba kana zvisikaiti kuti munokwanisa kuika hapana zvandikaitawo samambo handikubhadhariri kuti nekuti ndikabhadharire makore ese muchienda kumhuri dzenyu dziri 3 muchida kudare riri ripere muchindobvisa 400 ndabvisa ka20 handiti kuti dare ridi riiti riende mberi. Okay, ngatisimukire tutende. Pamusoro skate handiti yatotaurwa kuti yakashereketwa kana chautambirwa ake but asingatopfeki hazvakwana tora unotambidze but pamusoro nezvandotaurawo maererano neupenyu ini upenyu wandinodakaremerwa kandiri pandai ndofunga murume wangu akafa munaga afa munaga saka ndakasungirwa hembe ndanhasi andisizoti Mushure ndipapurasi makasungirwa nani hembe nana Tete wana bangu ndawati uyatiite nyaradzo zvikanzi inini hatina mari ndikati iri mari yekuti muuye togona kupai mari yebhazi noita sei muuye zvana Tete handinyaradze zvinhu zvandisingaite sei zvandisingazivi isusu tine muprofita wedu watiinaye mumashure moti ndatuma wasikana ndikati endai munaudza Tete kuti ndiite nyaradzo zvinhu zvandisingaite sei zvandisingazivi isu tine muprofita wedu watiinaye mumapisapa saka sande ndatoye tiite sei tisangane mapisape muno ndakasumudzana nevana vangu vandikauya muno mapisape tikaenda uko kuSt Joseph naTete tikasvika tikapinda chechi chipera patatanga kushandira tashandirwa umwe neumwe akasunga nemashoko akanzwa ipapo ndikati zvanaka takuenda kunoita nyaradzo tafamba zvanzi nemadzibaba tinoda kuti tonokombera dare kumba kwakafira munhu naTete patasumudzana nemuvana wavo tasvikapo zvikanzi tichaenda ndichaya mangwana manje tuna Tete takavagarira havangauya saka kubva ipapo handina kutombowadedza kuti uyai ndangoramba ndakatarisa ndamubva chakati hazvina basa kana December inogona kuita sei kuita saka inini zvikundirembera kuti ndirambe ndakagara nehembe dzenyu. Tete hanza muri kuramba zvike nekuti haisi yanga isi mudare tangu tibatsirane. I'm sorry nyati. Inini ndoti mambo. I'm sorry mambo. Inini handisi kuramba kuguha hembe. Kurwara kwakaita hanzvadzi yangu pakutanga achitanga kurwara taifambidzana ndikatombomutora ndikamurapisa pakuzogara wanga wakuchiita zvinhu zvavo wari wega wasingachandiudzi kana pakafa hanzvadzi yangu akanondifonera ndakafonerwa neiyeyo kumagasiketi yake ndiyakatifonera akati Tete makagareko kwanzvadzi yenyu yafa ivava mukadzi wati kuti azondifonera ini akatoita zvekuudzwa mungandifonera Tete here ndo pakandibata pakandirwadza ipapo dzimara ndikati ndabva ndatuma hanzvadzi yangu ndikati mwana ngaasachiibva kupurasi mwana ngaundikuno kumusha akaenda hanzvadzi yangu yakanoti Tete ndavasiya kumba vataura kuti endai kunomutora muye naye aradzikwe pana baba mwanasikana wako akati baba wakatitaura kuti kana ndikafa mundibva papurasi handina kwendinoenda akafona ndikataiwasawakwikisa nyaya dzavanga vachitaura naye waudini haudzizivi sematauriro wanga vasina kuti mwana wenyu arwara kana kuti mwana wenyu afa hama yenyu yafa havana kutaura
kana pendakasvika panhamo havana kana kuti wazivi kuti nditete vamwe ndakangosvika semutorwa anoramba akatedzana. Saka ini mambo kuti nditi ndinojekesa yese mumatauro wakuita kuti muroyi ndini kana kuti ndinojekesa kuti ndiende kunogohwa mbasha idzodzo mambo pakandiremera kuti hanzvadzi yangu pakutanga ndakamuratisa ndakatoyamai munomuti yandi ndikatomuratisa kasi zvakapinduka zvakanzi ndine ndiri kuroya. Saka kuti ndiende kunogohwa hembe idzodzo hadziiti wasati wabata chokwadi chekuti ndiri muroyi here kana kuti handisi muroyi. Ndoda ndakapinda iri kaoneka kuti pane zvinofanira kugadziriswa mumba mumusha. Saka munoti chiitete ivo vacho ndo vane vana vakusenza ivo ndo tikaunganidzana kana vachigona mari dzacho kubvisa semabvisirwo aitwa apa pawamwe wati hatina ivo vanenge vainayo vanowedzera anenge ainayo shoma yacho wedzerwo ipapo ini handinyepa handina kwechitoito haima hamuna kumboiswa pamari tati wakomana murini hatuinzwa ivo kana wagadzirira mari dzavo ine handirambi kuya ndinongouya kasi ngatichida zvakajeka kuti ivo zvawajekera ininewo zvikandijekera togowa iye zvinezvi dzahembe dzasungwa dzahembe izvo zvakunditi tete ndo wakasunga hembe ini hembe dzanzo dzanganawo dzibata kana pamama hana kupinda zvese zvautaura kuti inyefe ine hana kusunga kana pendakasvika parufu ini ndida nditori mutorwa hama dzawawa ndo dzadziri muri dzafirwa ini yokufirwa ndasina hama yacho. right. Saka munoti chii apo Tete kuti muchiende mberi munoda kuti dare rinotanga kuitwa here kana munoda kuripirwa? Aiwa handidi kuripirwa ini munhu akafa mwana seni handidi kuripirwa. Saka munoda kuti muite sei kuti kuyanana? Tatichida kuti uiwe kuyanana wanyatsonzwa kuti kufa kwaita baba wavo ndinda vauraya here kana vaziva kuti ndinda vauraya mawanzi wangu ari kupuma munhu wese umu wangu ari kupuma munhu wese even uyu wangu ari kupuma imi wangu ari kupuma baba mukuru wangu ari kupuma wese vanhu vese wangu ari kupuma asi dare rajekesa kuti aiwa pane ukanganiswa hwakaitwa mumusha munoda kuti ugadziriswa izvozvo zvikaitwa munototanga kuwirirana zvamamusingambofungiri kudzokera penyu paya pekare zvichaoneka toti iwo ndiwo vari kuda kuyanana nevamwe handiti tese toda kuyanana zvichaoneka kubva patichabva muno kuti taavo chinhu hwani kuti zvinhu zvedu takufambira pamwe chete nekuti zvinyange vari kutaura kuti wakasungirwa hembe chinonzisungirwa hembe dzinorongedzwa nokungwa pazhira dzonzisara nadzo kusvika waita kuti havana kusungirwa hembe wataure chokwadi ende ngavafambise zvinhu negwara kufonera murume asara vari baba kuti kunoonzera kati randipfutsa zvakati zvaitika zvakati kushumana mumusha kwakakosha dambudziko kana rauya kuudzana zviripo akakosha ende vane dambudziko rekuti mwana wangu mukuru ndiye anotonga zvemumba mangu mwana wangu mukuru ndiye akati baba vakati vada kuigwa kupurazi saka wabvunzwa information kuti vane urongwa here wamakaronga vakati hakuna urongwa watakaronga vanhu vakauya tiine kuti tikunokuga munhu kumusha uko kubasa zvazo vanhu vagarirana vakati urongwa huripo nekuti baba vakati mindouba kuno aitaura vamwana vavo mukuru saka vanhu vangoende kuti vari kuti hwanzira urongwa hwainawo kudhara sakonzwi ivo mwana wavo ivo nevana vavo ngavauye kuna banguru kuti taa chinhu chimwe chete ngatiitei chinhu chimwe chete makuwagwara daiire katapedza taenda simudare saka makuwagwara nekuti munoite nhau iyoyo moita gwara iroro mofamba kuti mbadya dzigoyo iri mataurwa dare kuti riitwe saka baba vanondokoordinata toita ngatichiendeedo pamusoro wedutsati bankuru ndakavataura naurwa yehembe
vakati hembe idzodzo matrauzi acho ndaatengeswa, masheti ndapfekwe nevanasikana. Ndakati zvichiitika aiwa hanzi tikabataurwa gwara hanzi chitorai nemukomana wenyu mukuru. handina mwanakomana. Kuvari kuti mwanakomana ndakaitika baba vakatitaurira wainga vanombotaura vachirwara bhosi kufoko ukaita vanakorwara makadi kuti taure harima dzenyu good waitotaura kumashure kwese kuti aitowabvunza sei musingaende kumusha havana chavaitokwanisa kuti dini titaure hatina kumbozivawo nyaya dzavo sevana handimanzwa kana pavakarwara kwacho vakaenda shuwa kuna Tete but zvizhinji havana chavaikwanisa kutiudza kusvikira papa vakati inini handina musha ndikafa ndikuitwa mupurasi isu taiti kungotaura wese kuringoitika ivo havana kutomborwara ipapo titonzwe kumanherunzi baba havachatauri patakazotobira kwaigara kutosvika munhu aita sei ashairi saka pavakataura taiti kungotaurawo ende ndekuti zvizhinji taiwabvunza havana chawaikwanisa kutiita sekutanangurirawo saka kutaura kwatakaita hatina kutoziva kuti yatoo nyaya chaiyo. nyaya iyi guys itori nemuhwe zvekuti baba ava vasati wakatanga kurwara vaingoti gungogungwa nditi wane pavakafamba ndofunga wakaudzwa kuti hama dzenyu ndo dzikukudini dzikukuroyani baba wakapinda bhasi kubva kunokoma hati kwaigara wakwaya kumusha kunogara Tete ako wakaya nemuprofita wakacherera hoko pakati peyadi Tete wakati kohoko yangu kucherera pakati peyadi ndei zvikanzi ndei kuti tiyana kwamakamamuna panyambaza zvikanzi hoko yangu kucherera kanaka ndei zvikanzi hoko ndei kuti tiyanani Tete wachibva wafonera hanzvadzi yavo baba vangu ndo zvaita munyina wenyu waya nemuprofita aisa hoko ini ndotibva ndifonera Tete ndikati bamuni vesafanira kudanga ndakavafonera bamuni ende pandakavafonera kawangu watova nehasha dzekuti wakati ukati wafonera wakautukata foni saka nyaya yekuti huroyika haina kutangira pane wibo yakatangira kuna baba naTete saka avo vagara vanotongoti wangu kuna Tete wani ndowakaroyani baba wangu wakaekwanisa pekuti kukutaurwa mangu wakauya kumaprofita nditi muprofita akati toda kuita go back to save saka isusu ndo yatatakamira wakaenda zveshuwa ava Tete ndida kuvarambidzo kuti Tete zvimwe zvacho zvamuri kuita musazvozvibudzwa inini ndaifunga kuti wachayakakumbira regero rapamukuru waitaura vanhu kuti vanowa munhu aitowedzere kuti ndimi kunzi makawara munyina wenyu ende mukasvika pamahachi kana nhasi munhu asingazivi zvekokubvunza munokonzwa kuti sekuniro ndakaurana baba namukoma wavo nehanzvadzi yavo ende tiriko zveshuwa tatiriko mavabvunziri pano kuti aitaudzana iravo waitotaura inini munhu ndakatomubva mukurotetera zvikanzi nhasi ndozuva rekuudzana chokwadi asi kuti isusu takazvibata sevanhu vakuru kuti arikaitisiya wadini waite bkosi tisu taifanira kuvakagwara kuti vana mini mangu zvinodai kutobata manhasi kuya kumatare kubva kare vanhu vachiri vatano chekuvachifambirana hapana unofanoziva kana kuva kunogara pamukuru wavo havakuziva avo vafambirana inindofundirawo kuvapindura ndisisi wangu asi ini pavari kuti hanzi zvoni pane pavanoitwa kana kuna baba ini ndakazvimirira ini handina munhu andakataura ende even nyangwe kana panhamo patichapinda pakuti hanzi vakachinzwa tichitaura kuti nhasi zuva racho rekuti titesenga kuti tibuda nepachena vakadii kubvunza tese tiri vana handiti panhamo pacho ipapo ndofunga takamira takazvimira sevana vemuri hatina kana any contribution yakabva kune dzimwe hama saka hatizivi kuti tinobatsirikawo sei nekuti isu takangozvimirira tikadero vakachangamira ndiri kufunga kuti tsanangura kwese kwavari kuita kuchangana gwara vanga wataurirwa kare nachiremba chiremba wataura kuti mune kunongedzana ende imimi kureva baba naTete imimi muri kunongedzwa imimi kuti muri waroi vakatenderana nazvo vakati shuwa kunongedzwa taingokunzwa kuti waroi kwechibva hanzi zviripo zviri kuda kuti zvibviswe zvigadzirwe